ane bhegi. Tana, maibwezva. Utafenda kauko. Tanaka. Maitwe. Tanaka. Tanaka. Chi. Kumana. Tanaka. Feni yachona. Feni ishi yakushanda. Tarisira kufeni Tanaka. Tanaka chanda. Chi. Ndinope feni ngotana. Feni ataranda tumutsa kutani. Apa pakapa. Jira ndipo nduri Tanaka ka. Tutorwa mabude. Apa utononoka. Tanaka. Mwana wadiko anoniedza kudhila nawo shuwa. Tenzi. Tanaka. Tanaka. Mwana. Shaka ina zvangu zvautaura mazvauri chaka too late. Wasikana mafungepo nevasina late. Too late. Wasikana mafungepo kona. Otizo nemari yasikana kamuka basi. Tinongofamba kandi takatakura hembe anoziva ndiani kuti mune zvinhu zviviri vanoziva ndiani kuti imari saka tipendedi utononoka.
Ndini. Tambire. Kuzoze. Kubatikira kuonekera. Mama yangu sana. Bamati zili kudaro. Ipira itigare muno mukati. Pindai. Yo is. Bagadi. Sina meno kusiya kunobvio. Wakanaka. Mama ro wasikana. Toma zongo chizizi kudaro. Maiza iri todzibatira papi chepo. Asikana mawa yacho zvakanaka. Uri seko utano kuno. Utano uri nani. Vamwe vanofara mukomana ndiyambobuda zvakamboenda kumashopu apa mbunotsvaga chikafu. Ndotsvagira zvinonakanakera. Ndambonotsvaga chingwa apa menotiana kuzokunguva. Saka chikunamirwa namiro ere chingwa. Mambokuziva kuti zvegore rino zvakangooma. Iro chakangodaro chikuru kungoti tadya che. Ina handidye manje mene yeyu. Ndovanoziva ndovane mari ka varazaka nemari vaziva munhu aita zvokuti havagei. Zvinogadzirisa. Zvese zvirikuwa notendawo mukomana kuti anoti mbozama kumufonera kai mbomufonera mbonzwa kuti anobatika here mukomana. Mukandira meseji orit agona kuiona. Akatonzwa kuti tawa yangu notovhunduka. Andokasira kusvika ndizvozvo. Yanovhunduka. Saka toita sei manje? Zvakanaka ende kana ikachonaka haiwa pari indotoda zvokuenjoya kani. Panoti bereki kako. Ndoda kuenjoya. wasiyana nekumushasa. Satodi akushabu chaitizvo. Akushabu chaiti. Kugara kana 2 weeks. Zishoma. Saka zishoma. Pozi tofanira kutogarato. Tichidya mari wanzi. Tichidya mari. Tita sure. Ayo kugarika. Kugarika wanzi. Wazoziva ina. Tinokwanisa toto. Iwe uzazobenzani. Karudunukongesa manje anyine ninayo. Inogezi. Posi ukona chikumba zvinhu zvekuti tinokwanisa kumiramira chisuta chidini iyo zvizvibhegi riripo senge zvizvi ndikuzi vanogona kubuda chine tinosuka kunenomiramira toyekika yoade Madzoka. Unacho. Kunanzi. Madzoka. Kunazi. Muteze. Bure, zizi mzuri. Haiwa, mbiteni. Mrui. Munani ngodai. Bro. Nzi, mrui chikonya. Aicheka na sister wangu wewe. Tanzo chingofona chito na sister na Avazosvika. Bora iji, anzi. Ndikunzisa kuti vashanya kana kuti vaya kuzongogara vanzonyatsodzisa ngo. Bora iji. Chazonyatsokubvunza tonzivisa kuti zvakamira sei. Saka apa kuri kuti achatsvagire kurika. Tsvagira kuri. Kutsvaga ayo. Ndoi. Aizera tozona. Why my friend uchichava zvinhu zvakadai iwe zvakanzi? Unochiyo. Ndizvo. Ndizvozvo ndinozonzwisisa but mashoko wazotaura apa. Mashoko andikutaura ndekuti pakutsvaga. Hakusi kutaura pakutsvaga mari. Tingaita kushandisa iwo hatizonyanyi kuenda kure unotsvaga mari. Tingaita kugara takachengetedza tsatsi dzedu aisi. Tingaita kusatsvagira kure. Kwete kana kutsvagira kure. Aiwa. Asatsa kuti unotora. Saka ndikutaura kuti chii. Tingaita kusatsvagira kure. Apapenda panzvii. Ndapanzvisa apa pandivhiringidza panobongo wataura. Aiwa, marangati ndingavandadari. Ndakuziva kuti kumwe wangu shamwari yangu yakutaura zvakadai so manje vana sister yangu. Usamboinjira. Saka wangu. Ndingamboresuka. Ndamborura ngambo usiri kwaisi. Ndiri usiri kwaisi. Iripo vana.
Kawan. Saya bola. Mwangu. Ore bola. Ya bo. Ore. Kuti mwangu izo ngaitaura mashoko akatauraya boya. Sukumunzikisa. Kuti amen. Ngeti mbozwa kuti ari kusvike pini zvataura. Timbomuona. Kuti handibata mashoko ataura. Kuti angadaro. Maura natoita ya. Ameno kana kuzugaya but andifunga akadaro. Iso. Chama angati tutanzi. Sana sisi. Kusakira kuni. Ini maji kusakira kuni. Tapuza ba. Ndio wani baba mani ndio tuone ndio nikapika nyama hizi. Wani baba wozi. Hapana wale mbona. Na jimiti sana na nenda sio. Baba ndio. Chako wani kitu sana. Ani kupili nini ndio pili. Au ni. Amaka. Hapana mbozukira manje mtini maisha. Kama unaona uli Hapana watuka manje wasikana hapana watuka. Zani kuini mtini. Mbona ndo watuka. Koma tadzoka iso. Hazoka? Wait, ako one sister. Ani friend ndogara nayo abuda panza pamboti ngaimbonofurwa nemhepo panza pakarama. Ndizomona adzoka. Ndaita ataenda kuma shops ne. Adzoka amboti ngaimbonofurwa nemhepo panza. Atunzireko kumasha kusuku. Ndiziva angu anachata ndiratidza. Anachata kuratidza. But pana chosheba. Panapa mnachakushaiwa. Pana ndofoto mbokuchengetedza ichezo chaizo imini. Ndona sisi wangu. Shuwa zokutodaro. Sisi wangu ndagara ndongokudai zokutodaro ke. Aiwa nguwa chiripo pano sachipo. Osaka tuto mama yako zototogara. Sacha. Vaje. Mali Ndio tumezani ndiwe. Wako mwana zoje sana. Ndio bulika sisi ndio. Bunduka gachacha. Mauda toroa. Toroa zvepa. Kana. Ora hizo. Ya Amzokie dozari. Sambra kuchara zvuti. Maitoti hanzi munobvisa zvikepi motanga kumbera kuti ndio satinoziva kabisa nichacho. Saka makasimbeni. Muri ndeipi zvese hapo. Zvese bo. Zvototi ndeipi. Ndeipi yako hapana. Uye bene. Handizozo. Anozotimarikisa manje pasizo kadaisa. Iyo anozotimarikisa. Ya. Ko vanasi. Shamwari yangu ndogara nayo pano iyo friend yangu enda ichikudzati ambobuda kumbonotenga chikafa. Ya, pari bomb koma. Ndio friend yangu anonzi Dande. Dande oro ndandi. Dande. Zvonetsa ngoma, zvonetsa zvakona. Ngoma Dande, ngoma Dande. Dande. Oh, Dande. Alright, mizanaka zvokuti. Tafara singaiti. Anona. Tafara. Sister wangu wakuru anonzi Michelle. Isikani Mishi. Ndibhari mangoti yakaina kunaka. Enough. Anonzi Sitanaka. Janet. Wako mwana masling. Ndikuzviona aripano toajaira. Mbodongo Inganzi matsamwa nekundisira. Aiwa. Vane kundisira. Aiwo tongogara murudani. Pasira kanindira tumafuta ke. Ndakuna chiro. Dzabikwa zvakanaka kudini. Kunyatso akunokunokuwa usuku wakapota mwaita sei. Iyo suka. Kunongotema. Unozotawo nemari kana kuti zvaunenge wachingeta paya kana kuti wachidya kusaidhiki ndosikuoneka namba macho natarisa uone
Usuzumese kutimba mama ngoni. Usuzona. Saka kuti manje tora tezi. Kuri angalitsi. Ngo tukade arifisa. Aiwa, daga tuka iwe jana ngoma zezi. Iwe zezi. Aiwa, ngombe sabasa. Iwe ingane pano tochikirani ndani wanzo. Ati danti danti ai kuunaka asa unatufisa mfulezi gaiga jeje usuzona heri apati wewe kuti iwe ayo kuti iwe safana mtu ngochinja naye ga usuzona hapo hai ai agara gasema kasaone Kusuka wa plate ile. Hiyo sio hapa ni mali zao.
hazina chikafu, hazina pekugara. Mirira icho. Kajeni junto kabiri wacho. Sana tuchitima manje kwezi. Nalo maliza. Chimwelezo simo. Ari de jobozi zimfizi. Iwe. Aldi, bakuze ngoma bhuku. Ngene babiko. Bula kana kuzo. Ngene kuseli. Zero. Jawe. Lezi mjika zero cha. Anzudi. Mweza simo uko jamani ndilo muka. Kachimba kangu jamani. Umilele. Jamani mwanalenge chambura zuri iwe. Suka wamupa. Namtima chimani chimani chikana pale njishi. Nishidamre na mane chimkanira wazi. Kumunhu ari kutambura noti yamwere. Akakuzocha. Wati wangomsisa chichi kuchota tambure. Chichi kuchota tambure. Yanzo damazi. Munhu akatoshaikirwa nevabereki omani. Ana hama unozati zvinokuitika kuti munhu unogovangozwa uri usingazivi baba usingazivi chiyoizi. Sha. Pamwe mai akatongoshaika waigara namai izo. Togara na mama bana. Pachikari mira togara na mama aigari na mama. Togara na baba. Tiri vanhu vakakwanisa kuyambuka vakawanawo zvavakawanawo tikawanawo mari dzedu waizi. Kuiya dzine kuyambuka. Mangwana munhu iyo chamuona ayambuka. Aufaniri kudaro mwo. Daiso watomupa sample kuti adye. Wizira ngarurwani. Andi indakayambuka izara akamira. Mangwana munhu yano yambuka. Auzivi paari. Izvi kuona mari kwatakaita isusu. Saka izvo ari kumhiri kweruizi. Zvizvi kutori. Basi ndamuona ari apa. Uregere ngomuyambudza. Ndomuyambudza pane rwisi. Hadi unokwanisa kuyambuka ere newangu. Unuyambuka ni? Chichi mari unongomutengera ure. No. Wanda. Mira, wanda. Unotitwa mutema nechikafu. Ndomutema kani mari. Acha ndinonitaridza kwaari tinomutengera. Aiwa, pesa zvinji. Toni. Ari papi munhu wacho? Aiwa, pesa ndikuratidza. Toni. Aibvumira andikune munhu wacho kana naye. Inazvi. Handika naye wangu chobatsira munhu. Kubatsira. Mangwana tozomuna kuda kubatsira munhu iye. Iya. Unomutema nani? Anje. Danodi. Anje last time pana mama mai. Akushanza kusunga moko. Tomutengera chikafu chimusiyise chikafu chikafu. Hana zvaanoziva munhu ari kutongotamburawo saka. Hana zvanoziva. Sikazoziva sei kuti chimbo chandocho. Chikafu chamwana zvagara chikafu ka. Chinhu chotongozikamwa nemunhu wese kuti chikafu chinodyiwa. Kaskiro diko hivi. Nai. Kaskiro chicho. Unaona mamineti shit. Iyo. Kushizvonzura na mamika mna manje mare. What is an asset kubva zvakufila uchipisi. Yesa zvidindini. Nditokudza kutopudza. Kumushando kunezi. Isha ndanogeza riya muno munesoda kai. Ndanogeza na anda. Untora sina basa eno zvaunobhoira futiwo. Izvaunobhoira uzviona manje. Iyo. Unoti ndiche singora. Banjini. Okay, so the plan is
Naomi, reason she do one. Then she. Mwenyewe kwa niaskana. Ha, ndio mwisho. I'm very good. You know what I do. Sure. Sada. Ndio bina mchicken slice. Ana tuzunguka changu kabisa. Ndio plan ni. Sada. Nasi yakadona mtengo. Unamkuliza out bata. Tunahusiana. Wewe send in out. Changu disi. Ndio ndasifunga. Chi. Unomutanga mutambira nyenda kuza Kristo. Don't try to connect it. Ni chamari. Kati kuna hiyo. Unozo. Tata kuna. Ati sofa. Ndio kudasha. Urutida. Nyezo cha kumkumongo wakasuza uzotudi. Vanile washinzi vanile vauzi. Nada vaje. Yo plus one yo namkuma muri mabesti. So want to cast for this. What? Cheza mazizonga. Uone. No, akutoka maka ngesawo. Ndeza ndindishi. Uone. Ni kutokudani. Bandida. Utingera ife mfiji kwa masaji. Utingera na moja ndio kutokutingi. Ifoni. Uona kwani. Uona tukupandi. Hapana shamba mchanga kisezi. Nina kufanisha sasa hizi na mambo ndio ndapata mtana. Sio kufanya mtoto akadiza. Ndio zopata. Mimi leo ndio kukufunira na. Sure. Achana manje, yo kandipaka diki manje ni. Wazona chinenda virus offense angu kana tinchida ku virus ne pesangane. Nguyu Ati wandi. Wandi. Ndakuda sisa story mkoma wangu manje. Ibe mabapi. Saka bosi. Aba manje ndio kisa zilungu. Sande, ora itane chisano shaniseke kaka. Ndia kuti usafona ngozi ngoma ungaona kuti katora. Ndio bado kufanya baba. Oh, through the out. Wona apambaro konsoro kuswatch nails netso gadzira obo plus yende. Kuma. Ni wandi. Ndio kuma wandi. Kana plaza yakunda kutofunga kuwauze. Kuwauza? Ini bazari. Wona manje kuwauza. Unonga ulidzikisisa kuno kumanje. Aya, ndisenesho. Atafuruze ndingibo sana. Sadari. Ngane yone anoka kayenisa mkhako. Uzi. Kana kasana. Bongo katingira kwe. Ujasi.
chapira kutongona naka apa tuende kuta ndinonzi Robert very good mushaka kusina kaizvi ngori kuja yes sure don't please manje yozasi kuda kuda kuna namari Tunisia Tanzania aiwa zvindege the last thing nani mchina sadaka nani Brazil ndatoona pafoto pangu paipewa kuchena nani ini cheze somuda ndokuitirani Nira kaishi. Ai nini? Ko teddy bear ka unitengere teddy bear. Anokutengerera. Sure. Unosati chi? Ndaida unombobvunza kuti. Kundida wakaite uri kutora mari yangu loti. Ndotengera chi? Ndotanga ndoda teddy bear. Teddy bear. Ndoda phone. Ndikupisa zvezvi maridi maoni. Aiwa. Bana unoona uri kundeza sorry wena maenda kukumbana. Tingina nechititi kuti. Titi nochenda kuzoresta voita titi. Sai kuti. Uone spaghetti. Ni mabanzi ya dokitini. Raida si. Ajinaka. Sasa wan. Unabia unotenga zvinojura iwewe. Ndona banzi. Kwani modora? Marichi ya Three mabanzi. Three mabanzi mabanzi. Kwani modora? Upenyu wangu Mwari gara chiko chema nzaro nehama dzangu dziripo urasiwoke tisina haramashowe inini Iyo nerera. Inerere. Ezi gani nerere? Chidaro. Iwe vuteke. Chidaro. Iwe. Ayo. Mkandi wetu. Aiwa no, azvisikaita sivya. Una manjika. Una kapita siwe. Uda mari kana uda ini ya. Ndokuda iwe. Ini mari ya. Ukumbatsira wantu. Ayo, uda ini nje. Kumari. Imali yachagera ndoidoka. Una. Saka yoga noda kumutambidza. Mburo zikudya. Ucheme nacho. Nana wanichanga Sadaro. Please, unogeza munhu akaita siwe. Please, nokumbira. Isha. Changu ati ndirimbwa. Isha. Ilo ndirimbwa. Ndirimbwa. Inohukura. Kana ubo isikavinotengwa nesikachacha. Good. Ayo, ndirimbwa. Zviri left. Azvisere bone ona munhu ese munhu Kune zviri left here. Sekuti zviri left. Azvisiraita asi. Sekuti zviri left. Zvingodo zvinhu zvakanaka uso. Sekuti zviri left. Kudzongobata munhu zvakanaka. Andina bhegi wangu mangwana ndikubate zvakanaka. Ndikubatira zvakanakira kushata mangwana. Alright. Unapokonja munhu chimwe chisangana nemba kana zvingani ndonomba hangu. Ayo ndinomba. Ava manje ndiramutemwerezuka ndinombaaasika saimene ndino unomba ese. It's okay. Paricho munhu akanaka anje. Ezikadiro. Manje iro munhu akasara munhu unorasikira. Saka unomupa ezi. Next time wanoona nemusikana wangu. Santi usatombondinezi. Oh, tora ezi ndisina basa nawe. Tora. Aya. Rombe.
Anura murudo auziwa nje. Uzoti isemtenda zenda. Wasani mari. Chiwona tinsikira kateji kangu. Teddy bear? Asienda Uchizero kwenza studio. wangu. Uzoti. Azane chimwe imba nditore nekuti imba donitengera nditi titibea donitengera atoenda neni kuamerica so chimwe chenyu cheda chi chine ndichikutaura inonzi tipi handimari usazoitishanjika shamwari pamunhu wangu usaitishanjika pamunhu wangu ndounyatsoa chandoda kupa oni ndeyekuti kandataura neweka usamuudza nditi tikaenda kuamerica ka ngiraona mutamba chainoti suspecta chikwe chii chaunoona muske une problem yokusana saka uchazira sema ndosaupport right azozoti nandandi wangu chato aiwa next ndichizi kuti posi yanga chimboti tienda kuamerica then itodzoka kana tadzoka tochita zvemuchato bationaka inandisukasukaasikandachata osasa ndoda manyeta marriage ndoja mari ndandoda ichi mumira zvekuroorwa mamira zvekuroorwa iwe ndinokuja mari big kwanza big ndondoda kudya akandacha big Saka imba aiwazvi tida kumupusha bhera Izvezvo ndona mazisisana mufindi yangu mufindi yangu ini zvaimbotaura baba ndozori kuita izvi baba ngangarikingaraizvo kumana ifeni yangu toenda zvinhu zvakadai fendi yangu ita zvakadai so togarisira sika nepakadai vabo kupedza yangu toonesana yangu shona ndezvaingaita izvi shona munhu angabve kumusha kwekuzondiitira zvinhu zvakadai so nefrendi yangu zvo but hazvindinedzi vanodzokera padini ndovadzosera padini chete ndochengete munhu akadai chete saka frendi yangu yaiti handifanira kutsvakira kure allright aiwapo topedza nawo vanodzokera padini ndikadiwamiriwe ndakana munhu muno mana ya zvakaoma nepana panofamba nzange makonzo vana kana hwana anogarana pasi wese mukoma dhanditana pandaneta so tosvika patimu resarana manana hwani tadzanyatsozivatonhu vachona chii asangodoti wese igare ndega akashata kuita siya vandaneta ndirare chite sei ndidepo izvino kunyatsoona ndibude futi notenga mafuta angu pandichabude kutenga mafuta ba imeyakavaitotona chii chiraka ichi everyday ndongochisiya chinhu chocho chindori chiko zvichinenge chiurema chikurema chinhu ichi chikuri chiko icho chichi zibhegi rineipe munei rambona kuti munei munei bedroom munei nyatsoona hana asi bedroom marigai marigai marigai
Jasiku. Oh. Mari. Iko. Jasiku. Iko. Ayo, embonify. Imari kai. Alifona isa plan, no unotungo kufuma ka. Say, Oh. Rudy. Alpha. Anzili. Yewe, kando unataka tena. Anzili. Tipeti. Na tuntu kuchaka. Wachane. Na tuntu Chokufele. kuchaka. Wachane. Ndani kuchaka. Wasiwadzipo. Tana. Tana. Tipeti. Iwe. Tana. Tana. Wafa mungu. Ewa, ndifuzi. Ndango nifeni. Sasa ndo kufeja. Chichuza chi. Chicho ni tabi. Yani. Big tana. Tana. Begi na jangu. Ndio na big limari. Big limari nakumane big limari. Kwanza Waruwa nepi. anje nokuratidza. Anje nokuratidza. Wachitsake imo. Anje ndokuratidza. Kitokudza yaone. Kopi yaone. Natumbesa lopi yanga nana nchima. Ndokuzwa kwamba lufu. Shut. See? Mari. Muna tana. Mwakuma wane begi. Wane begi wangu. Poda plani B. Wane begi. Tana. Mai besha. Utafenda kwa. Tanaka. Tanaka. Chi. Umana. Tanaka. Feni yachona. Feni ishi yakushanda. Terisira kufeni Tanaka. Tanaka chani. Chi. Tudi nupe feni retana. Feni akaranda tumutsa. Tumutsa mtani. Apa pakapa. Jira tipo nduri Tanaka ka. Tutorwa Mabude. Papa, utononoka. Tanaka. Mwana wako anoniedza kudila nawo shuwa. Tenzini. Tanaka. Tanaka. Mwana. Shaka ina zvokutaura mazvautaura too late. Wasikana kufunge pone wasikana. Too late. Wasikana nofunge pone. Utizoni mari wasikana komita bati. Iwe tinongofamba kandi takatakura hembe anoziva ndiani kuti mune zvinhu zviri anoziva ndiani ndimari Saka tipende yepi. utononoka
time zangu zingine ambazo hatakuana manje. It's now to 4. This time I have to go home. It's at the end of this job. I have to go. Jesus is the way, is our Father. Jesus. Zita renyu Baba reMwanakomana reMweya Mutsvene. Ndikutendai Baba matisika panguva dzinotiwa tsvene. Muri Mwari wanere, Mwari vasina nyadziso. Ndokunamatai Baba vari kudenga. Ndopfugama Jehovha pamberi pechigaro chenyu Baba. Inzai kunyengetera Baba. Inzai kushumira Baba. Amen. Dima. The great converse. Yeah, great converse. Wipe away tears from all. Yeah. So, Ignore you that his day. Adimoni Papa Moti. What am say? And in Habakkuk, that in holy vision, here he is appearing. God come from Telem. Yama. Rabadakasha. 25 years later. Chikoma. Makadini. Iripo wasimbe. Ndizwa kungoona izvozvo. Mweya watiuya pandiri ndakwanisa kuona iwe ndofana kubatsira iwe. Kubatsira? Handifani kusiya wakadai sui. Kubatsira nei? Pane zviri kutambudza muupenyu hwako. Kutambudza? Ndikuona kushungurudzika muupenyu hwako mukomana. Ukangotambura ndina. Ndichizvibvunza kuti ndichazouyi mukati mekurarama iwe. Ndakana kugara kana kukurara izvo zvizvo watogumirwa mwanakomana kuti ndorarama sei. Ichokwadi ndini ani kwamiri mukutaura ni? Ndini ishe wako. Nauya kuno kudzikinura. Kudzikinura? Waiimba here nezita raJesu kuti iwo unokwanisa kuzovawo munhu mukati mekurarama. Amen. Ndo zvakataurwa neshoko kuti haufe uchitambura mwanakomana. Ndinombonamata wani. Unonamata but ndikuona panapa izwi riri kureva kuti unonamata asi iwewe mhinduro iri kuuya mukati mekurarama but wakasika kurasa tariro. Kana ndikwanisa kundibatsira muna Mwari, kana ndikwanisa kundibatsira zvei. Ndosaka ndatouya panapa kuti ndikusunungure mwanakomana kozi ndatooneswa kuti upenyu hwako hunotombotsanangudzike hauna kutomira zvakanaka. Amen muna Mwari. Pane zvino ndomukumbirawo nguva yekumbonamata newe mukomana. Makasununguka muna Mwari. Zita renyu Baba reMwanakomana reMweya Mutsvene. Baba uri kudenga kuti ndikunamatai Jehovha, dzingai matambudziko mukati mekurarama mukomana. Baba uri kudenga kuti ndinopfugama panguva dzino Baba. Ndinonamatira mukomana uyu Baba, muporesei Jehovha. Mupeiwo chaanoshira mukati meupenyu hwake Baba. Ari kuchema achiti ndichazouya mukati mekurarama Jehovha. Baba munhu Mwari wakatsanangudzika. Baba uri kudenga kuti ndinonamatei Jehovha. Kumburai mwanakomana. Mwanakomana agowa anobata chinobatika.
akubata Jehovah zvino mukati mekurarama. I command in the name of Jesus. I rekemosha Jehovah Mwari vari kudenga. Mdzimu wati kuchema nemi nhasi unobata. Komborerai mwanakomana. Ndinokukawa dhimoni. Ndinokukawa in the name of Jesus. Baba vari kudenga ndinowimba nezita reJehovah. Ndinokukawa madhimoni ese mukati mekurarama mukomana. Mukomana. Ndinokunamatira in the name of Jesus. Ndinokunamatira in the name of Jesus. Wapona nhasi uno mwanakomana. Ndabvisa madhimoni ari pamusoro pekurarama kwako. Ndinowimba kuti upenyu hwako uchazova wakatambanuka mune ramangwana. Ndinowimba kuti kutanga nhasi mwanakomana wakubata chinobatika. Ndinowimba kuti kutanga nhasi uchazowanikwa uchizorarama namusikana aunogara naye muupenyu. Panguva dzino Mwari vari kuratidza kuti watambira munamato edu. Wanzwa kuchema kwedu panguva dzino. Saka ndiri kuoneswa mukati mekurarama kwako mwanakomana. Uchararama upenyu hwakanakisa. Uchararama upenyu hunogona kuzokufadza iwe uzotanga uzonetseka kuti ndini here ndaimboshungurudzika. Ndiri kuoneswa uchazosangana nomwe murume ane mari isingaite. Uri kupanzwa mukomana? Murume uyu uchasangana naye munhu ane mari anozivikanwa ndewemari achakupa mari iwe ugotanga uzorarama upenyu hunogona kuzokushamisa mune ramangwana. Uri kupanzwisa ipapo? Usashoshikana mukati mekurarama mwanakomana, unorarama upenyu hwakanaka iwe. Ndiri kuoneswa mune ramangwana rako. Uchatozotenga nzimba, uchawaka mota, uchatenga mota, uchakwazotochengeta hama dzako iwewe. Wari wokuseka nhasi uno nhasi uchinzi uri rombewo hauna chauruita mukati mekurarama. Asi ndiri kuoneswa ndochawachengeta mune ramangwana. Mwanakoma panguva dzino ndinokumbira ugosumuka pauchafamba napo iwewe. Uchasangana nemurume uchasangana naye panonzi paRamakashi yapo. Uri kupanzwisisa? Paunosangana nemurume iyeye ndiye murume achakwanisa kuyamura iye. Murume iyeye ndiye achakubatsira. Uchaona zambuko rako. Unofanira kutaura nemurume usaramba kutaura naye. Uri kupanzwa ipapo? Ndinotenda kuzita raJehovha wanotisunungura. Nhasi uno wasunungurwa mwanakomana. Ndiwe wakufanira kusarudza nzira, kufuga kana kuharira. Nhasi uno mwanakomana ndikuda kuti upenyu hwako ubva hwakatambanuka. Pauchasangana nemurume achazokubatsira iyeye. Wozorangarira mune ramangwana. Mune ramangwana chazondichengetawo newewe. Uchadyawo dhora rako iwe. Mwanakomana ndinowimba kuti uri kupanzisa pandikutaura ipapo. Panguva dzino mwanakomana ndinotoda wasumuka wafamba netsoka dzako. Unoona munhu achakuyamura mune ramangwana. Ndiri kuona munhu achakuyamura achashandura upenyu hwako iwe mukati meupenyu hwako iwe. Sumuka yako mwanakomana. Thank you, Pastor. Mutende ndaJehovha, satende ini. Thank you, Lord. Mwari ndo waita mina nai. Thank you. Guys, unooneswa kuti wasiya masagara. Famba mwanakomana. Wakaenda, uenda nerodhi yako. Uchasangana nemurume wachasangana naye ikoko. Ndiye murume achakubatsira achachinja upenyu hwako. Ndinotenda kuna Mwari ndo wakusunungura nhasi uno. Handisiri ndasha Moyo wangu waenda kule. Unamata Mwari? Mwari ndonamata every day Mwari. Andinapa ndinorana sana mbonamata Mwari kana. Every day ndinamata Mwari. Asa una hama ere dzikoso kubatsira. Pesa achina kana hama ndogara panze. Kusvika kunhonga. Kana aiti kundopenga, ndisingambopenga. Shamwari, I want to help you right now. Mwari kundibatsira? Akubatsira. I've got the company, I need the construction company. I'm the manager of this company. Yeah. Saka today onwards, ndakupa basa rekuti ufane ngomanager.
You are going to be my managing director in a company. Manager wa company venyu. Yeah. Mwari wakanaka. Tange papa. Saka ichana newe. Apa nsukusiya. Yes, because apa hauna water wepi kurara. Andina ndogara nyingutabu. Uya hauna hama zawina zandisi. Ati. So I want to help you. I want to assist you. Asi, nifara muna nditikana ndaupa basi. You have to work. Nito zvese munokwanisa zvese ndotoita ndochisingakwanise kuita. Visa zvimapushes. Ayo. I saw life yako. I want to help you. Let's go. Maita basi. Nyara mshemani. Tsaira mpa macho man. Mugara tega. Apa ati nyasikana paradai. Unongo chingita munhu mwana. Pana zvanomboita. Tachiti unguda ngudi la. Kavu zvinenge chakuti ngodi. Ngira kwenda. Ngira kwenda. Hey. Nasikwenda chinja mama. Achije bengi. Ngani bomvunza. Sasa kama mzaita. Hello. Wadi. Usika kuno chamwari. Begi ndo watore. Ndo watora begi ere. Wadi. Begi. Aiwa nomutukura begi. Ndamutukura begi ngadi. Begi remari, begi remari. Hamuna begi chamwari. Wadi. Mari biwo. Miri runi.